aiwa president Idi Mnangagwa achizoramba opposition munyika yeZimbabwe aiwa nemove raita noti pane mashoko ari kubuda panapa paZim headline roi kwachinzi Mnangagwa sets team to grab Harare from the opposition. Saka tipinda pana panoigwa pachinzi President Mnangagwa is targeted all towns and cities run by the opposition. Aiwa saimena mashoko ataugwa panapa naIdi Mnangagwa achinzi aiwa akutagita matowns nemacities ese aranwa neopposition kuti abvise mameya ese nemacancelors kuti aisa vanhu veZANU-PF ndokuti bvosubscribe olike otina on the bell icon. Saka panapa dangopinda mashoko sezvari sonyogwa wakaitiwa paZim vanonyora vachiti on Wednesday Mnangagwa sworn in a commission of inquiry led by retired High Court Judge Justice Matthews Cheda into Harare City Council's local governance issues since 2017. Speaking after taking oath at State House in Harare, today Justice Cheda said they are ready to conduct investigations. We are looking at governance of the Harare City Council. When the president has decided that something is to be investigated, it means that he has seen or heard certain things which are not right. We are moving in together with my team to investigate, he said. Sadomashoko wachokwa na justice achiti wadaura investigation. So utakaitwa na president Idi Mnangagwa achiti aiwa vada kubvisa maopposition ese mumatowns nemacities. Ndoda kuti vakususpect kuti maybe pane zvinhu zvavari kukanganisa. Tipotudzai mafungiro enyu nemove rikurohwa iri. Pinai comment section medu. Musakangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.